vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini ndauyawo pano kuti ndinge ndichizoreurura zvekare nekutotsvakawo rubatsiro nekuti ndanzwa mukoma nespiritual wife yangu iyi. Dai kwanga kuri kungonzi ingoriwo spiritual wife inongouyawo yongorara neni ndisingazvioni, ndaiti zvimwe kuda zviri nani, but spiritual wife iyi inotorara neni zvekutoti sikarudzi yangu inosara yakazvimba because iyo haineti. Kana zuva rava kunorereka seizvezvi mukoma ndichikuitirai confession kudai, zuva zvarava kurereka ndinotonzwa hana yangu ichirova because handina zororo mukoma nashi. Ndakatombozama zvose zvinotaurwa zvekunzi kana ukazora cinnamon, nhengo yangu iyi yakatosvika pakusvuka because ndaizora cinnamon iyi night after night, but hapana kana zvakambochinja. Ndakatomboita plan dzekusungirira matombo aya, salt iya yemagodo pasikarudzi yangu, ndichiti zvimwe kuda mweya uyu ucharegedza kuuya kuzondishungurudza usiku ndakarara, asi still it is just going on. Mukoma zvakaitika kwandiri ndezvekuti pandakauyawo kunoku kuSouth Africa ndakambotanga ndati tambudzikei, but munhu ainge akandidana ndeimwe friend yangu. Saka friend yangu uyu zvaanoita ndezvekuti anowanawo malords iwawawa ematrucks, and iye anowanzokuwana macontracts mumamine. Saka akati awana rimwe contract kune rimwe mine ndokubva azondidana. Inini ndakabva ndazouyawo kuno kuJoni ndichibva kuZim, but along the way mhepo dzakabva dzazombondisimukira ndokubva ndazombosungwa ndikambodzorerwa kumba ndikazodzoka zvekare mukoma ndikabva ndazotanga kushanda pane umwe murungu. Saka ndakamboluza communication naye friend yangu mukoma. Ndakazoti one day ndaenda paFacebook ndokubva ndazoona friend request yake. Chinhu chandakatanga kuona ndechekuti ainge aine rimwe zig wagoni rake raainge ainaro. Mukoma ndakatanga kuvhura mapictures ake. Within a short period of time life yainge yatochinja. Wangu munhu wandaizivira kuti aibata mari, but kune kumwe kuchinja kweupenyu kwekuti nothing makes sense at all. So ndakabva ndazotaura naye ndikati shamwari ndatambudzika kunoku kwandiri. Akabva ati he was going to send some money, saka akabva azonditumidzira mari ndikabva ndazotanga kugara naye nawo muJoburg. Ndaikati ndava kugara naye kuJoburg, what I found strange was that muchinda uyu iye he was a womanizer. Saka ndakangoti zvimwe kuda womanizer waari kuita uyu inhau yekungotiwo iye anongodawo vakadzi, but later on I found out kuti iye kutorara kwose kwaanoita nevakadzi ava iye haazorari navo vakadzi ava nekuti sikarudzi yake inoshanduka. Iye akanditi hanzi sikarudzi yake inoshanduka yobva yazoita mupurwa, then mupurwa uyu zvaunoita ndezvekuti unozonopinda musikarudzi yemukadzi uyo waanenge achirara naye, then unobva wazosiya wakandira mazai, hanzi mazai enhamo. So mukadzi uyu nedzinza rake rose vanobva vazova vanhu vekuti vanenge vachitambura because pose paanenge achifamba vanhu vose vaanoasosieta navo, murume woga woga anozorara naye naiyewo anenge achizotorawo mazai avo anenge akandirwa nemupurwa iwowo uwo unoshanduka kubva pasikarudzi yefriend yangu iyi mukomanashi. By the time yandakazofind out about everything, inini ndainge ndatojoiniswawo muclub macho. Zvakaitika mukoma ndisati ndajoina, ndingangoti a few days before ndisati ndajoina kadhi rake rakaita problem, so tainge tava ne-a joint working account because iye aiti kana ari busy inini ndini ndainge ndiri the errand boy wekuti ndinenge ndichitumwa kunzvimbo dzakasiyana kunzi truck rakati rikufanira kuloda pakati, saka mhanya kuRustenburg, mhanya kwakati, enda kwakati unge uchienda kunotarisa truck kuti raloda here. So there was a time whereby kadhi rake rainge raita mistake. It was the same card that we were using since tainge open up a same company. So ndakazoti ndaenda kubank ndichinogadzirisa kadhi reria mukoma. Ndakati ndaenda
kuCapitec kuya munhu akazondibatsira ndiye mukadzi wangu wandigere naye pari zvino. She is a colored woman. Saka iye akazongoti tiri busy paya tichigadzirisa application zvekare nekadhi rangu, ndo paakabva azoona kuti running balance it was 3.5 million. Mukuzonotaura muya ndakabva ndatoona kutoti munhu uyu ainge atofadzwa neni. Akangondibvunza kuti ko unomboita nezvei, ndokubva ndazomuudza. So iye pandakazomukumbira mafone numbers haana kana kumbogara aramba. Ndakazotosara kuzonosvika kumotikari mukoma tainge tava kutotaura. Then on that same day ndakabva ndamukumbira kuti soon after work is it possible that I can take you out for dinner. Iye akabva ati it is fine but I will first have to go back home, then I freshen up first, then tobva tazoenda out for dinner. So ndingangoti the night that we went out for the dinner, pandakazodzoka kumba shamwari yangu ndo paakabva azotanga kuita open up to me slowly. Then with the days as they were progressing, uko rudo rwangu ruchitanga kupfuta between me and my colored wife, iniwo on the other side ndainge ndava kutointroducwa to the brotherhood slowly but surely. Mukoma ndakabva ndazotorwa ndokubva ndazoendeswa kubrotherhood. Apa nekutozivawo kuti mukadzi uyu wandainge ndada, wandainge ndachiva, she was now the one that I wanted to be with. Apa kuzimu ndainge ndiine mudzimai wangu wandainge ndakasiya nemwana wedu uyo ainge aine 2 years. So I had chosen to abandon her because this colored woman that I am with, she is just a beauty. Mukoma kuita ngirozi, a goddess. I wanted to have all the money in the world so that akwanise kuti ndinge ndichizomuroora. Ndakazoti ndaendeswa kubrotherhood kuya mukoma, ndakati ndakapfugamiswa pamberi pagrandmaster vacho, ndokubva ndazobvunzwa kuti ndainge ndakashinga here. Ndikati ushingi ndinawo nekuti ndine mukadzi wangu wandinoda kuti ndinge ndichizotora, saka kuti ndikwanise kumutora I need to be a millionaire. Izvi zvekuitwa errand boy zvainge zvava kusaita ende ndainge ndaneta. My friend laughed as well as the grandmaster pandakati ndaneta nekungoramba ndichingoitwa errand boy. Apa ndikudanana nekaradhi rangu rakanaka kuita kunge ngirozi kudaro. Ndakabva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichiuya ndipfugame pamberi pavo grandmaster ava. Saka ndakabva ndazobatiswa zai, ndikabva ndanzi zai iri ndichinoriputsa ndaifanira kuti ndinge ndichitaura zita remunhu uyo wandinenge ndichida kuti ange achizofa. Kuputsa kwandinenge ndichiita zai, ndinenge ndichitoputsawo upenyu hwake munhu iyeye. Ndakabva ndazotaura zita remukadzi wangu uyo Wandakasiya ari kukumusha. Mudzimai wangu akangofira mahara mukomanashe. Iye akatoti one day abuda zvake achienda kunohodha kumbare kumusika, ndokubva atongorohwa nemotikari. Mudzimai wangu akabva azongofirako kuchipatara because akaita zvekutyoka papelvic area pake apa pane mabhonzo akatyoka. Saka akabva azongofirako kuchipatara. Akangoti achingofa mukoma, ndakabva ndatoona kutoti ndainge ndakatomiramo muhospital imomo umo maainge ashayikira. Ndakatozvibvunza kuti ko chii chiri kuitika, ndokubva ndatoona kutoti ndainge ndatokombwa nevamwe varume avo vainge vakapfeka zvinhu zveblack, vakabva vati ivo vainge vari madhimoni awo achange achizoshandidzana neni, ende ndiwo anenge achindiudzira izvo zvandinofanira kuti ndinge ndichiita, zvekare ndiwo anenge achindichengetedza. Ndikabva ndanzi ndaifanira kuti ndinge ndichienda apo painge parere mutumbi wemudzimai wangu, ndokwira pamusoro pawo mutumbi wake uyu, ndobva ndaita bonde naye. Ndikabva ndati ko handionekwe here madhimoni aya ari 9. Akabva atanga kuseka, vakabva vati ko ungagoonekwa naniko, nekuti zvose izvi zviri kuitika mumweya, hakuna anokwanisa kukuona. Mukomanashe ndakabva ndabvisa mucheka uyo wavainge vakaisa pamusoro pemutumbi wemudzimai wangu, ndokubva ndatanga kuita bonde naye nacho chitunha chemudzimai wangu. Ndakati ndapedza mukoma ndava kuda kunorasa mbeu paya, ndipo pandakabva ndazonzi mbeu iyoyo ndinge ndichiirasira pasi. Ndakabva ndabva pamubhedha paya ndokubva ndazokontinya ndichiita chimhandara maoko kuzonosvika mbeu yose ichizonorasikira
pasi ndikabva ndanzi you have done well, you have done well. Ndokubva umwe wacho rimwe dhimoni racho rakabva raridza zvigunwe. Pandakazopepuka ndokubva ndatoona kutoti ndainge ndadzoka kuno kuSouth Africa, mari yakabva yatanga kupinda. Shamwari yangu ndopa akabva azondiudza kuti mari dzimwe zhinji, dzimwe mari dzinongokaruka dzanyuka muaccount make, imari dzekungoti dzinongonyuka from nowhere, nekuti imari dzaanopiwawo nemhiko dzake. Zvino inini mhiko dzangu mukomanashi ndedzekuti pano nepapo paya pekuti mari kana yava kunoita run dry, ndinofanira kuti ndinge ndichizosangana nechipoko chemudzimai wangu uyu. Saka zvinhu izvi kunyange zvichiitika mumweya but in the physical world zvinofanira kuti zvinge zvichitoitika. Saka apo pazvinenge zvaitikira, kana kuri kunzi ndikaonekwa neumwe munhu, iye munhu anongondiona ndichichaya chimhandara maoko, but munhu chaanenge asingaoni ndechekutoti kumberi kwangu kunenge kutori nemudzimai wangu anenge akatoshama kana kutopekura dress iroro iro randakamuona akapfeka apo paainge ari muchipatara, aya manight gown anopfekewa nevarwere. Saka anongorisimudzira kudai akakotama, tobva tatanga kutosangana pabonde. Inini ndini ndega ndinenge ndichimuona but vamwe vose vanenge vasingamuone. Ndo zvacho izvozvo zvinoitika. Mukoma fast forward ndakabva ndazoroora Mukaradhi uya, then we had our own wedding. Pari zvino ndigere naye, iye anogara kuKimberley zvake, but I am always moving around the country because kuti ndive a settled man ndingogara naye panzvimbo imwe chete, I feel very afraid because ndinofanira kuti ndinge ndichizadzikisa mhiko idzi dzinongokaruka dzada kuzadzikiswa. Saka kuno kuSenton tine imwe imba yedu zvekare nekuKimberley, saka iye anoprefer kuti ange achigarako kuKimberley ikoko, then kunoko anongoitawo achiuya. So I am always traveling between Joburg and Kimberley. Zvakazoitika ndezvekuti ane imwe cousin sister yake uyo watakatanga kuchengeta kubva paainge achiri mugrade 11, akabva azopasa ndokubva tazosarudza kuti ange achiuya paUJ, anga achidzidza paUniversity of Joburg. Ndiye wandakapedzisira kusacrifice iyeye. So iye cousin uyu aipota achiuya achimbogara neni kunoko kuSenton. Saka zvakazoitika, there was this other day she didn't inform me kuti iye ainge atoya kumba. I called my maid and I told her to go home. Saka ndakatongoziva kuti mumba ndinenge ndiri ndoga. Mukomanashi, there was no need to hide anything. Iyewo pandakasvika pamba, she was busy with her books. She was locked up in her own bedroom. Ndakabva ndazongoenda upstairs. Ndichienda upstairs mukoma, my bedroom was opened up. I never thought of everything. Ndakabva ndatora micheka yangu iya ndokubva ndaiwaridza, imwe yacho ndokubva ndainamidzira kumadziro, then ndikabva ndazotanga kuita mhiko dzangu. Ndakati ndadana zita remudzimai wangu uyo wandakachekeresa wekuzimu, ndokubva aapia. Ndikabva ndamuudza kuti yainge yava nguva yekuti tinge tichiita bonde semaitiro awo atainge tichiriita apo paainge achiri mupenyu. Iyewo akabva afadzwa nazvo, akabva ati zvakanaka murume wangu, but kana achitaura neni ndinongoona malips ake achifamba but hapana sound yaanoburitsa. Zvaanenge achitaura inini ndinoita zvekufila. I don't know kuti ndingazvirondedzera sei, but tine nzira dzatinokommunicata nadzo, iye asingashandisi izwi rake. Malips ake ndiwo anenge achingomuvha kudai. Saka akabva akotama sezvaanogara achiita. Akati akakotama kudaro mukoma, inini ndokubva ndatotanga kutoita bonde naye. Saka uyu paakazoona kuti ndainge ndauya, cousin sister my wife akabva atanga kunditsvaka, then ndokubva azouya upstairs. Paakauya upstairs mukoma, handina kumunzwa, akangosvika achinopinda mubedroom, ndokubva ati what are you doing? Saka akandibata mukoma, ndakabata sikarudzi yangu neruoko rwerudyi, ndakamira ndakatarisana nemicheka iyo yandainge ndakanamatidzira kumadziro. Imwe yacho ndiyo yandainge ndakawaridza pafloor, nechimwe chidende icho chandinenge ndakaisa pazasi pesikarudzi yangu, ndichitira kuti pandinozorasa urume hunge huchidonhera pajira ipapo pamucheka wandinowaridza pafloor kana kuti muchidende imomo. Saka iye akabva azozviona kuti
izvi zvandainge ndichiita kwainge kusiri kungochaya chimhandara maoko chete, asi dzainge dzitori mhiko dzandainge ndichiita. Akabva aridza mhere, mukomana akangoridza mhere kudai soka 1 ndokubva afenta. Then ng'anga iya then grandmaster vaya vakabva vazongoapia ndokubva vati uyu zvaona uyu imhaka dzako ende nekuda kwako iwewe uyu achafa. Mukoma ndakatombozama kuti ndinge ndichipfugama ndichizama kuti ndinge ndichikumbira ruregerero, but vakabva vati hazviite kuti ange achikumbirirwa ruregerero newe nekuti iye achazofamba achitaura zvose izvi zvaakaona. Saka iwewe chiziva kuti ropa rake richange richizova mumaoko ako. Hanzi kumberi uko ndinofanira kuzotsvaka one amongst my relatives uyo wandichazoshandisa kuzvichenura, meaning kuti I have to sacrifice one of my relatives. Kuti zvinhu izvi zvichazoitika rini handizivi hangu mukoma. Saka iye cousin sister with this colored wife of mine akabva azoshaika. Takatobva mukomuviga zvaizvezvi. They had gone out for drinks. I gave them one of my sports car. They were even surprised as to why I had given them my car. I said, go and enjoy with your mates. Vakabva vazoenda, but she never came back. Akafa zvake mukoma nashi. Ndiyo confession yangu iyoyo mukoma. Ndakaurayisa cousin sister my current wife, and ndaifungidzira kuti sacrifice yandakaita pakutanga, sacrifice iyoyo it was enough, but now I can see kuti sacrifices acho haaperi. Izvezvizvi pane hama yangu yandisati ndaudzwa nezita yandiri kufanira kuti ndinge ndichisacrifice. What if kana ndikazoita futi another mistake? Ko vana vangu ava vandakazozvara this wife of mine havazonziwo here vanofanira kuti vange vachizosacrifiziwa? Wangu mudzimai ndinoti kana ndakatarisana naye I feel so much guilt because iye ari kungozviudza kuti I am a blessing in her life. I turned her life around. Anywhere in the world where she wants to go, she can go to. But zvaasingazivi ndizvozvo mukomanashi zvekuti inini ndiri munhu ane mhiko dzeurombwa dzaakaita. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma zvoveduwe hanzi at one point in time ndakaenda mubank ndine mari yasvika kuma 3 million iri muaccount, ndikabva ndazomutora moyo wake mukaradhi wangu uyu wandakazoroora, but chaasingazivi ndechekuti ndakazotouraya mukadzi wangu but chaasingazivi ndechekuti ndakazotouraya mudzimai wangu kumusha uko ndikamusacrifice kuti ndikwanise kuita mari. Kazeni yake ikazondibata ndiri pakati pekuita mhiko dzangu, ndakabata sikarudzi yangu. Hey, zvakangoma hazvo veduwe.